kulendi. Azvina kumira mushe. Tiri kuti chamakadya chapfuka. Iko zvinezvi tiri kunzwa kuti ma-MP ekuZimbabwe vari kupiwa mapotatoes, kutambiriswa mapotatoes, amene kuti ma-gifts as whatever, I don't even know. Tiri kungota kumanaka kana vanhu vakusvika pakunzi saka iko zvinezvi akomana toda kumboti timbokupai mapotato mombonoita ekuya munonoita nemapotato. Akomana they know kuti vari kudhila nevanhu vane nzara. But chitarisai kuti the way yavari kurejiswa nayo ndopaunoona rimwe richidedzera kuti election yacho ngatisayatwe 2030 yacho bot ngoita iri kutamba iri kurira iyo, because kwakangokomberedzwa vanhu kuti havasi kutomboziva kuti zvinhu zvacho zvinoningina sei. The next thing vanenge vachiomberera kuti tipei mota, because iwo tarisa kuti munhu anonzi ari kutambira mapotato ozonzi pari kubuda mota, munofunga kuti angaisiye here munhu mota. But I'm glad kuti vanhu vari kutaura zvinhu zvakasiyana-siyana pamusoro penyaya idzodzo. I'm glad kuti people like advocate Fadzai Mahere vari kutaura kuti this is why we left. Ana Rust Markham vari kutaurawo the same thing yenyaya iyoyo yemapotatoes iri kucomplainiwa iyoyo. Nzara ikasakontrolwa kana ikasahendlwa zvakanaka vanhu vanopedzera vakuita kunge vanhu vari kupengereka. Right, as of now ndine imwe hondo yandiri kuona iri kunetsa mumastreets izveso yaadvocate Fadzai Mahere. Akomanaka advocate Fadzai Mahere naChivayo zviri kunyandurana zvekutodaro, but yasvika pa the extent yekuti ndapotanga ndaona this young man achitaura a lot of garbage, but I don't know kuti ari kutembei, because pese kazhinji ukoda kungopindira nyaya dzevanhu nokuti umwe ane mari umwe ndilawyer. Unoona kuiswa pakati pesanguage, because unoona ngotaura one word ukangopoya kudai so rinogona kuti kunziwa kutorwa nelawsuit, because unenge uchinzi uri kudamage brand, especially vanhu vari mulaw ava vakaita sana advocate Fadzai Mahere. Kune vamwe mawedzi ekuti haungokande kwavari kunge munhu anopenga, because unenge wakutodamage, unenge uchiaccuse, unorwa nedefamation. Tererai munzwe zvaakutaura muone kuti defamation hairowera apo, tigare taona kuti tokuchidzira here kana kuti toita sei, because pane pamwe pokuti kana mbinga dzichakuiginwa kana zvaipa kudaro. Vane vision ya 2030 apo unocriticize se Wicknell vari kuchinja mayouth, iwewe izosuka unotambana naHoly 10 vanotopenga iwe unoita zvemadrugs kuti ende unorwadziwa kuti wakadyiwa hauchazi MP. Inini ndisingadi uzonzi ndotaurisa chete kana chidhiri icho chinge chatanga the way matangira chinoita. Unozwa kuti nyaya dzacho kana dzinge dzazonyanya kudingina dzakupindurwa napana, unozwa zvakangotanga sefani, so fani because Mahere anenge achingobvunzawo ma-questions ake achingodai so Chivayo achipindurawo ari ikokoko. Zvakatanga ari masoftwares pachinzi when are you going to complete the Gwanda solar project? What became of millions you were paid by ZESA to execute the project? Would it not be better for transparent if you first completed this solar project before buying your smaller helicopter? Because on that helicopter aitotaura achitaura kuti zvoni tichataura nevanhu vakaita sana Mahere vozodidididi mudzo ndoda kutenga the helicopter tichizodai, so you know a lot of guys were like ndoziva kuti kuna umwe anogona kuti kule taitaura zvekuti Mahere pahelicopter utasi ako kaklipi onaika munhu so 30 meters. I want to speak to Fadzai Mahere. Yeah. She said I must send to the presidential helicopter. You want to get your own? That's my one. It's a better idea. Ndizvozvo kana wanzwa watonzwa uchazoti pamwe ndingabhozi ndinasi kudzokorora kamazuva ano, tikatoda kutotanga totaura nyaya dzacho chibhozi kuti ndiye ndisiri kuda kudzokorodza because dzinenge dzakawanda titakawandirwa nezvekuita, but ukatona ndatowana time kudai soka ndezoti titombogara pasi titomboonesana nyaya dzacho kuti dziri kutangira papi dzichiperera papi. But pane imwe message yakasvika pakuzobhowa Wicknell zvekuti akasvika pakudedzera kuti uyu Mahere akuita kuti asei manje pakanzi good day VP say Wicknell, thank you for your message. It is true that you owe ZESA 6.5 million in respect of the defunct Gwanda solar project. If not, have you delivered on the project? It is correct that one Land Cruiser ambulance costs 60,000. Yeah, I think this one was a question. Okay, is it correct? Okay, do you agree that 6.5 million can buy 108 Land Cruiser ambulances? Assuming that you are yet to pay back the 6.5 million for the Gwanda solar project, do you agree that you would have to buy 108 ambulances, not 20, in order to set off what you owe to the state? If this
compilation is correct, would you agree that you owe the state 88 more ambulances, 108 in total, in addition to the 20 that you have allegedly donated? You can see why we say that this is not philanthropy but a set off in respect of what the reports suggest you owe the taxpayer. What would be your comment on this? And I call Muno saying, Muno saying, Yagamira Gadeso is name proof is because it's always important kuti munge mchizotarisa kuti maproof acho ari kuti kudii kuti panozotanga zvibhagera paya paya inandizobatanidzirwa handiti indingoropa pakungokuonesa nyaya dzavanenge vachitaura unozoti kuliendi zvinhu zvacho zvokutaura iwo zviiteka proof iri nhasi mambondombera romako a round of applause ikafa kuliendi mukuda because nhasi ndiyanjoya nemafaira acho ese tichionesana tichiratidzana zvekutaura. So Wicknell haana kufara nemibvunzo yese yaifayirwa yaipuwa naadvocate Fadzema here zvakakonzera kuti azonyora zitsamba achipindura. But let's hope amana mongondinzwisisawo kana ndakutase ndakuonesera chirungu chimwe chasichana Wicknell hacho achinetsoverenga but tutara pane chimwe chirungu cheche handiko sitongotaura chirungu the way vanhu varungu vacho vakane chirungu the way vanotaura shona edu ausimutauro wedu handiti but tongoita kuti titese tikwanisa kunzwisisana panapa. Right, pari kunzi dear advocate Fadzema here, I don't usually respond to attention seeking and clueless posters. I find your so-called questions and assumptions so profoundly disappointing that it warrants me to set the record straight. What I find most appealing and deeply disconcerting in your foolish reference to me as a VP, a position that is held only by two very senior officials of our revolutionary mass party ZANU-PF, such a reference is malicious, disrespectful, and a reflection of your perennial bitterness against anything good done by ZANU-PF. It denigrates the office of our two VPs. I've always been on record throughout my life that I have no intention whatsoever of seeking any public or political office, as much as you may desperately want to create pathetic controversy. Your imaginary theory that I hold any ambitions of becoming VP should remain nothing more than figment of your poor imagination. For the avoidance of doubt, I'm an ordinary card-carrying member of ZANU-PF, nothing more and nothing less. I will always support ZANU-PF, but I'm not a politician. I'm just a businessman, a philanthropist, and above all, a very simple young dreamer whose only ambitions is to one day become the youngest billionaire in Zimbabwe. Watch this space. Turning to your thought questions. One, I tired and ignorant reference to the Gwanda Solar Project is quite laughable. Even a first-year law student would know that the Supreme Court of Zimbabwe conclusively ruled that Intertrek Zimbabwe Private Limited does not owe ZESA or the state a single cent. Please refer to judgment. The judgment for you to continue harping on Gwanda fairly table demonstrates your comprehensive ignorance, which is inconsistent with anyone who dress parade themselves as an advocate. For your own information, the Gwanda Solar Project, just like Kariba 7 and 8 and Wange 7 and 8, requires financial closure before implementation, a basic principle in project finance, yet seemingly beyond your comprehension. Your failure to grasp this nothing short of an embarrassment to the legal profession. Just so no financial closure is just about to be attained and the project will be implemented. Uchida usingade. Your wild ambulance price is very empty as your lack of understanding EPC contracts and project financing. These are not 1980s ambulance you grew up seeing with nothing more than a scratch bed and stickers. These are 2025 state-of-art high-end Toyota Land Cruiser unit fully equipped with ICU technology, ventilators, oxygen system, and defibrillators. They are essentially mobile clinics which should have actually costed more than 90,000 per unit, but I had to negotiate on the price. Only uninformed people, typically whom you have become, would peddle a laughable price of 60,000. You are at liberty to confirm the prices on your own. Kwete kungo ukura tetefadzi. For the avoidance of doubt, my philanthropic work is not tied
to a contractual obligation by companies, including the Gwanda Solar Project, as you have mischievously tried to imply my donations to anyone are just an impression of love and compassion, but people like you, known only as failed politicians, bitter critics and cloud chasers, will never acknowledge anything good because your substance lies in criticizing everything Zimbabwe does. Not need negotiate negative energy. We need builders, not shallow-minded and wanna-be lawyers who assume they are qualified and unauthorizedly comment on everything. Aramba chienderera mberi Wicknell, but there is one thing ndofanira kuti ndichiexplaina zvimwe sori zvenyu bhozi nditokunozodarikira tisinaononingina. Wicknell ari kutya kutaurwa nzi VP Wicknell. Bhozi anoziva kuti pane mambama akawandisa ipapo, havana kusvisvina, vanokufufunura, vakomana vacho havana kana netsitsi kunzwa kuti uri VP chi, cause nyaya iri kuitika ndekuti kwese kuri kuendwa ari kuenda, kusingatoendwa nemaVP. Iye ndiye anenge ariko kuchina chaiko, anga ariko achitosaina dhiri. MaVP anga asiko ikoko, anenge achiteerana kwese kuri kuendwa, kukanzi kuri kuitwa zvakati, ndo number 1 anenge ari papa achibudikira pazvo zvese zvine zvichiita. Saka zvakumbowa manje, because zvingona kumuvharisira dhiri. Ofuchi maVP acho pane vamwe vane pamaVP apa kune vamwe kuti vakabata. Saka ndo zvimwe zvezvinhu zvaari kuningina. Zvimwe zvese zvaakuzongotaurawo zvake achingoti iwe uzodadira uzosiyana-siyana neni uchidididi, but nyaya nyaya kumbata-bata nyaya yekunzi VP Chivayo akati imi muda kundikuwadzisa ndikutamba nagenerari isimbi hombe dzebasa dzedze. Saka ti vakuru havatambwe nawo uchidaro veve. Saka ndo nyaya iri kundetserana naWicknell naFadzi panapa, ende ndo payave amene kuti mimi muri kuiona sei. Inini ndangoti ndipfure nepapapa ndionesani nemi kuti pari kubvira mabhiriri isi toda kanyaya. Ndakamazomwa achiti kulieni ndikwakuona pangobvondora navanhu chete wakutobuda uchimhanya uchifara. Obvious, why not? Totadza nei kufara, we celebrate our own. Yes, our own. Vakazvipira, vanozvipira kuda kurwira nyika, because nguva imwe because haoneka nguva yanateura iropa nani vese takatisiko, but kwani anateura iropa venguva dzino tita kuti ese takutombochiona chimuringa chacho chichirohwa kuti pum vakapfuura kwese kunana machakaire kunana vachingodarika vachidarikira izvo vana kunana vakunana Chivayo ndo pachava chinhu chacho izvi. Tell me what you think in the comment section. Handinoda kunyatambisa nguva because zvakawanda zviri loading zviri kufanira kuti zvibude panapa, zviri kufanira kuriliswa zvatopegged kudhara, ende kune zvimwe zvinhu zvacho. Saka patichingera tichikambokunzwisai zvimwe zvamunenge muchida kunzwa, tobva takunzwisai zvimwe zvamusingafariri kunzwa, but zvese zvichingobuda panapa. Before I disappear, vanda kuregisterwa makambani nekuvhurwa maFNB business account vasina mapemit vaya batai education research company yana Owen inopedza masport. Contact them on the numbers that are showing on the screen.